An ex-wife arranged for a gang to attack her former husband because he was failing to pay her debt. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya yasisi ava vari pascreen vakavharirwa ivo nemapurisa after vahaya gang kuti rirove aimbenge ari murume wavo nemhaka yekuti atadza kuvadzorera mari yavo. Zviri kunzi izvo sister ava vakarovesa ex-husband yavo nemamonya because anga asina mari yekubhadhara chikwereti. Then reports say mukomana uyu anga aine mari yemukadzi wake, then ndokubva varambana. Mukadzi akatanga kuti ndipe mari yangu, mukomana achiti handisati ndava nayo. She then hired a group of thugs and she went to his house. Akabuda naye panze panga paine mamonya akamumirira. The thugs tied his hands and legs, vakaisa musoro wake musaga vakamurova zvakaipisisa. Photos from H Metro shows the man arriving at court with his mother. He survived the violent attack which was alleged arranged by his wife. The wife has been held in custody until Monday. So ladies and gentlemen, ndo nyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi, nyaya yemukadzi akarambana nemurume ndokubva arovesa murume wake negang nekuda kwekuti aitadza kubhadhara chikwereti. So muri Zimbabwe ngatisangane in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya dzakadai.